mwari wakanaka manerwani tapina mkia anditi wahambanati wahambanati siyawonga wahambanati You want
munda kana taimu gara uri kuterene bati mwari wanoreka umo usimoto uchiveswa vakatarisa avakaruki wapinda moto wanoto utwa uchataurwa nezvavo kuti tinoda kumuvesera moto tinoda kuupeta kasebe tozomukanda imo vanorega uchiveserwa zvakadaro nokuti vanozovati vachatevera hakuna munhu usingapindi moto hakuna munhu asingapindi mugomba reshumba asi ndaitaura nomumwe mudikani nezuro ndichiti vari form 6 vanopiwa hometi dzeform 6 voshamisika vanoda kunyora aaou kuti imi ndoda zvana this is a job asi havatozivi kuti ivo vapa form 6 vakufanira kunyora meti dzemakora bodgets saka iwewe kana uchiona uchiveserwa moto wakawanda hatizuri kutaura nani kana uchiona uchiveserwa moto wakawanda zvinoreva kuti ndobasaizi yawava ipapa but mwari vatiri kuimbira ava kuti makatendeka kana ndava mumoto havazoti zvako zvanyanya vanotevera kumoto ikoko vonoonekwa vofamba nenitava vaviri mumoto vozobvunza kuti hatina kukanda munhu wane here nyangwe umwe musi ndiri pakati pemushumba dzacho idzodzo handiregi kuvaudza kuti makatendera nokuti vasati varega ndichipinda mumoto vanoziva dhoro kubuda naro amen.